Because the Neguman, Imichin Yakava Munika, Monotinga Munika, Monokira Makombe, Munika, Murugara Munika, Saga, same Sangadu Munika in the Matma Gudinga, also from Sangana Kanyaka Dari, the name Manangu Saiwe. And to tend a name from the way I see Nagambo Sangana now, Jango Nagao Naguti. Izvezvima nekudevelopa kwaita nyika nekuwandawo kwaita mumhanzi yakasiyana siyana vanhu vakatsanangurirwa kare nemusic yachona because muchechi it's not about kufamba usina kurira kwemusic inokusimudza mumweya munyama nemumoyo because music yachona came from God. He's the one who is the original. In the prophetess, we see there a mashakata, metoguna matir. In the prophetess, I know what's wrong with Ramanang. Then Pepe Ziramanango Funza and Zutina Baba Panapa, Indian Manam Komana Rusambo Tataka Gazira, Rusambo Wepi system, Fada Gazira keyboard, you my Fada Gazira drum set. Re and Matikin Yandevu. Sandinga zeuti hapana zvatingakwanise kusunganidza ukamere nai baba. Right, nyenyu ndikuinzwa. Tati tine PA system yerusambo. Inzwa iyoyo. Tikati tine keyboard yehumai. Mhm. Tikati tine drum set rimateke nyandebvu. Muzwe we nazo, tinotaura mauya nazo. I think ipano tinenge takutaura. So seta zvedu madates nhasi musi wa 15 August. Yes, so musi wa Tishakupai mazua, arukutera pashuma, shuma ipapapa. Tinotenda. 2 weeks, tinekita peza zvese. Wala, ndofunga watere remese murugo zvinzwa. Ndekana paine wane ma dates, awaru kufungidzira, tinga sete ma dates, mungu isa pa ma comment section. Tichipura mberi, tambuva pa ukwasha, tazuka back kukuma gitare. Ini pandeka tango pina ma gitare, first show yangu ya Simon Chimbedu was 1989. Ndakazi zaichini one, ma dynamics. Paiti pandanga kuimba so magitara aibvadzika pasotanga kunzwa word by word zvese zviripo ameno sign yaipa so hanjana dzo uyi noza ndoni ze yaitwa sei sign yekudzikisa volume pane pamba ine sign yekupedza song pedza sign yekudzikisa volume pozoita ameno zvimwe zvaizongoitika sando one thing chandakadzidza ipapa discipline is kudata yangofunga kuti ukapinda woridza gitara roichanga richabuda hutsi so richipfumbuka but parazona kuti mayazi magitara anodai mukamuka kudzikama. You also mean no assignment. Chawaka bata panamkoma chiu, chinu wanja wanga raudze, chawanga chese pamtambo wati na wanazi. Right. Simon was a generous guy. Angas na ukasha waka nyanya, but waifa no kumstada for as well, ma iti writers nzacho. Not I gona kukuta in a polite way, but zili, zine punch, zine mtsindo. Chandaka ziza pari ndechokuti, face of all love, angani love, yeah. In Aaron's world, in Greenica knows that she turns even Paga, Visa, Shakarekun, and the same on a camp, Mari, Pagan, Aurora, Agapu, Marina, Simon, and Zumfana, Rora, some with him sang, Magitara, Namun, and him's my pamba. Exactly, true that. Shagawandisa, Takazza, Shagawanda, time punctuality, Takazza Fukuna Simon, smart. And go on Magachina, Pagaro, Mukaka, Panapa, Tagazi Zaikoko, Saga, Magachino, Genyoka, Tagachina's Snake. Sasagawan was identical as much as it touches Tora. Anyway, Amazadua, Tsinga Pets and Gua, I know to Maga Garouts, but Zenipa, lockdown, pa, you know, Zim, Truma, Anon's Pane, you need to come on Kumajeri, Agazi, you know, Zanzi, house arrest, yeah, Tripama house arrest, Tina, we were Mukwanza Kombera, that knows Wakunokum. Mungu tipo ma likes akasanitizwa nema wow nema chichichi parizvino takusire nguva kuna the Chimbedu family vachikusanitizai abvumai kuita corona vana Chimbedu vakusanitizai ndatenda ndoitwa mono mukundu God's favorite guitarist. Okay, da rangaridzwa zvakare na ndo baba kave benda. Tuda kutenda wakumana wese vashumira panapa. Patatanga tina Ami Jamanda. Tika vapana Ami Jamanda, tika enda pana Kurai Makore. Tiva pana Kurai Makore, vataenda pana Obed Chari.
Then to Naku Tendo Jacare, Mara, Kungoda TV, Nova Sound, Muruns, Ganazo Batana, Kunima Camera, this is Ganazan. Kunano, get us under spirit fingers or Mashuru Guarna to tuna, and Utu and Zinjo and Rangara Sound, Minigan Bush and Goka. But Pazinjo Ganaka Munukanga no soundmen, so Nazan brought you Nima soundmen. Basarini to Guru is at Kangano and right behind the scenes. We thank them. Saga, my soundmen, my cameraman, Messi, Truco, and I. Saga, when it talks, it was in bed to do. Do I resume Tambo? One better Mogumur with Zimbai Coco. Right. Se merenga mwa ke Yesu. Se merenga mwa ke Yesu. Ari kumanya,
Oh,
Chocho, Mikeri na muko matanya njiwa Maka torongo yone undu Panguva iyo, mitzima nyika ino, yanga ya tsamwa Ya kuchida zinonye kuti nyika izu zuro kwari zivayo Rushinji ruwa nyika ino, ruwa yambuka kwenda kunze kwa nyika ino Uga mumwe na mumwe, aifunga kuti Chakapeza zizo zondo, nema tuangeru wa nyika Taguzo kera kumusha zino, tunatura nyika edu Cherne zondo rimbo chete chairo Kasa zina kukwani sika Saka tura nguwa ya kawanda Nguwa ya kareba, uye neropa ra kawanda Chocho, Mikaeli na muko matanya njiwa Maka toro moyo ni undu Muzamu kangandwe Chocho, Mikaeli na muko matanya njiwa Maka toro moyo ni undu of Dendera now. I'm Alan and kanyaka tina kunasi kekuti tiona ne upe ni mafans hama zedu mafriends rese. Right. Pani kanyaka mwikasinga taro wenevanu so kata tichikura Simon Diangari the elder brother kwa tititesibuzi kwa iti Simon kwa iti Nyson Brian then Alan kwa kumana then my sister Zangari po as well but vari mtimbazao. Right. Simon Angari a hunter. I vima zvakanyanya. Right. Pafamu ratagara redu nirere ratanga takavakidzana naro kwedu kwanga kusina imbodza tanga dzanga dziri kupa that time iyoyo. Saka Simon aita zvezvo kuti kana pamba panogona kunge pakashota zvimwe zvino like muriwo nyama ndizvimwe zvimwe aingoenda then ongono whistle yake worichedza dzimbwa dzemuridzi. Dzotoya I mean I kuzvikonekita sei. But he was very good at hunting. And the tiger attacked the nyama. At that time, I my younger said, "Yako." But you know, zango tisiane mazo. But that time, we shot the nyama and the zimuka. Even nyata ibata. Even zoe gonorwa, I kunok bata foot. Saka angari angari so good at hunting. I really miss him. Zaiti tira. Panguwa yata angati chukura. Tisati tawea kuma gitare kuna kundoza hii tika background panguwa hii zozo. Right. So I really miss.
my love and my likes kumba ikoko. Comment section tukukuona. Thank you so much.
yese. Never.
Right. Pane dzimwe futi nyaya dzisingazikanwe kuti zvaifamba sei kumashure ko Ofos. Chatoziva in music pamusoro peupenyu wa Simon. One day kwakati 1980 after my elections. So masoja ikwasimita imbu famba zvimwe zviya zviya. Ndobvatorera murume aitengesa nzimbe. Nzimbe dzake dzese. So akangopfuurawo ne pa residence pedu. Murume achichema kuti andatorerwa nzimbe ukoko dzanachitengesa. Saka Simon haana kuteerera zvimwe zvese zvaakazotaura akabva ananga straight ikoko kune varume vangu vakabata pfuti. Ndobvatorerwa kuti ano nzimbe idzi ndedzangu dzorerai munhu nzimbe dzamatora. So mugomana was saved mudhara angari mudhara munhu iyeye anga nebhasikoro rake so he was saved na Simon. Apa ndikuratidza ndikuda kuedza kuexplaina kuti angari munhu akaita sei ushingi hwaanga nawo nerudo rwaanga naro akangonzwira tsitsi a stranger ndobva atomubatsira ndobva adzorerwa nzimbe dzake ndobva atokontinya nejeni yake. So that was Simon basically. Yeah. Zimbe. All right. Just to add something, pana baba. Vagatisira legacy. Legacy yakakura zvikuru. Zvamunotona takadai so tine zvimwe kana baba vachitaura background yedu kazhinji iri based kuma farms. Ndokwatakakurira ndokwatinobva. Kumashwist kuchegutu. Saka ndinofarira kuti vakatidzidzisa zvinhu zvakawanda. Inini ndakanyanya kugara navo chere kufamu chegutu. Ndokwakandidzidzisa chisoja chikanvosta. Saka ndiri musoja. Saka mafesi enzimba aya zvinokosangana zvichikoda iso. Kandai malove nemalikes kucomment section. Simon Chimbetu. Bandeira e Mazaré.
Thank you. Right, Tiri Papo. Let me take this opportunity to introduce the band, the guys who are playing the instruments here tonight. On the lead guitar, we've got Knowledge Nkoma. Knowledge Nkoma. Sanitize in my love and my likes. On the rhythm guitar, we've got one of the legends in the music industry. He also got his own band, but we are together. Solo Makore, formerly Fog of Fire, but Idendera. Mudara Solo Makore. Thank you so much. On the bass guitar, we've got the longest serving guy. I would want to call him a man because I've had to go Darawedu. Saka is always smart and he's always jovial. Mo Fatnyampandu. Sanitize, comment section, sanitize. Right. On the drums, we've got none other than Carlton Mparutsa. Carlton Mparutsa is one of the best drummers. I can safely call him, he's the best drummer in Zimbabwe, in Africa, in the world. Baba Kuku. Sanitize comment section, Baba Kuku. Thank you. Yeah. On the keyboards, we've got one of the finest producers in the world. He's with us. He's always been with us.
He has produced so many hits, especially with Zim Dancehall. Anyway, one thing that I just want to let people know is that Dendera is a unifying brand in the music industry. So we are uniting the brands, Sungura, Dendera, Zim Dancehall. We all do music. So Pana Patina, Prince Tafuma, Oskid production. Oskid is on the keyboards. Behind the scenes, Tine, producer Wedu, is our sound engineer. Vuyani Kahari, anongo sanitizers, wakari kuseri kukuku, atu in comment section. Yes. Pani wandasia? Lovers. Yeah.
Righty, thank you so much. Donya Irponasi, you go eat the eda, the city of the eda, the next bago. Thank you. Thank you.
You see.